Prince dance again. Ayo Bonzo, Ayo Rasta Mashungu. la job on yourself. Shoot. Chambara president. Oh, down yani commanding. Dara Prince. Unyango saka ai chingoma ichi chandifaza chandiye uchitapaya ini ndichivauza kuti nyangwe zvakaoma mangoma ndichamaridza saka nasi zvandifaza chingoma chabatanidza ende futi chanakidza yevi combination charira murokesheni yosimbiswa pawagwani ndokwakawa mugogani tini number 1 ende hasi mafani kunza kana dead money oh down yani commanding Dara Prince unyangwa zvakaoma sumuza musoro ndoita ongororo ndini ndava pamusoro saka kwavari ndiri mutoro vozviita mondoro dzekugara doro nchavadzosera kuchikoro vonoita zvipauro kana kuvabata huro ndovadzosera pasero vaitiona ungesasika muchienda kuja ami ndichirekwata maalbum ndakufamba ndine exam yendiri mudhara ndakapindawo kudhara ende handina kubvira ndamboimbira mahara mbijana ndichipoketa madhora saka bit by bit ndiri kutosumukira simudza runhare ufonere vari mhiri uvaudze kuti mudhara ava kufaisa tanzi saka mupei chanzi auye kumuzanzi azotorawo maranzi matondikangamo chandiye ini ndichivaudza kuti nyangwe zvakaoma mangoma ndichamaridza saka nasi zvandifadza chingoma chabatanidza ende futi chanakidza yevi combination charira murokesheni yosimbiswa pawagwani ndokwakawa mugogani tini number 1 ende hasi mafani kunza kana dead money matondikangamo